Chamero yanozi makachaya wanda anakuya dai. Tenga lakmo. Plaintiff makachaya wanda ashora dalini. Nyaya undona tenga. Nyaya ndekutora mukadzi wangu. Ndoda kulipa nemombe 5. Yani mboza kuchitupa mali. Makachaya wanda. Makachaya wanda. Kutora here kana kudana. Ya ndau yakaitika inini ndakanetsana nemudzimai. Tanetsana nyaya yaenda kumapurisa. Taenda kumapurisa nyaya yakagadziriswa. Mukadzi bvanzi iwo nemhosa bhoza ngoda kubata murume pasingaita ngoda kutouraya. Iwo wakazoitawo mhosa yekuti wakarowa mukadzi. Saka iwe unofanira kubhadhara fine $25. Patagara. Ambuya bva wauya. Wanova ndiwo maini navasiri muridzi wemwana. Waibva wauya. Zvikanzi ini ndatumwa newaridzi wemwana. Kuti ndaimotora mwana. Ndofunga ndine audio yandakaplaya. Yandakawarekodha. Chiitira kuita umbowi mangwana. Imini zvamaya kunotora muri kutirambanisa here kana kuti. Zvikanzi ini ndangotumwa ndikubvunza zvakadi zvakawanda. Ndikati inoina ndikwanisa ndikutongesei nekuti muri kuti matumwa. Asi kumberi kwenyaya kuchazoita nyaya nekuti mimi ndimatumwa. Chazonzi tipire zvamakanouya nazo. Vatora mudzimai wangu vaenda naye ngari 28 August. Vaenda vazondifonera ndakazofonerwa neshamwari yangu inogara ikoko. Zvikanzi mudzimai wako kunoko ndamuona ari kuti iye ndoda kudzoka kumba kwangu. Naye yatakanetsana iya ndoda kuti tigadzisane because hatina kuramba. Ndikati hazvina kuipa. Pandafona kune mukadzi nawe yandanzwa yakamira sei. Zvikanzi hazisizvo zvakarongwa. Ndikati handiti ndimi makampa phone number dzangu anga asina. Pandazofonera hanzvadzi yacho tsano naye yandakanzwa namai ichinzi muchandidaidza muchitigadzana naye tikudesa nemukadzi. Muchandidaidza rini? Hanzi inini mukwasha nawe iye handisi kutoiziwa. Asi ndakatongoonawo mai wachitoti ndakanotora mwana anga ari kushungurudzwa. Asi mimi kana maita mari munouya toona kuti nyaya yacho toigadzirisa sei. Ndikati challenge iripo tsano pari zvino ndeyekuti wana wechikoro ndine mwana ari kuenda form 1 panoda zvinhu zvakakwana nemari yacho neari kuenda ECD. Saka mada mari yakakwana. Saka izvi handikwanisi kuti ndiuye. Asi kana ndatengesa fodya ndinouya. Ini ndiri munzira kutengesa fodya. Ndakatonzwa kuti mukadzi wangu akatororwa anonzi Wanda Mangacha. Saka ndakaona kuti ndiende ikoko ndakambokonfirma ikoko kuti sabhuku ndiani chairman ndiye ndatonzwa kuti iye ndiye sabhuku wacho. Panaona kuti ndikatoenda kunyaya yangu inotonetsa plus ndikaenda kune hasha mbogona unotisana. Mukuwadzana. Ndakarora mbichana. Dambudziko rakazondimisa nderekuti ambuya havasiri muridzi wemwana. Ndanzi wakarora here hakuna kuroora mbichana. Wakarora here chii chawakabvisa parora. Ndingangoti pari pachida paine list andazosvika hangu kuna namombi boko. Wakabvisa chii kutsambo? Paida paine list. Handichinyasoziva kuti chii nechi chandakabvisa. Unoziva chawakabvisa chii? Chawakataurira ndakabvisa chakati. Ndopandiri kuti handichayeuki. Nekuti baba wandati ndipe list. Wandinyima list yacho. Handifungi kuti munhu ungatadze kuziva kuti zvandakabvisa inini vanate zvavangu ndakabvisawo chakati nechakati. Kana iri mari chaiyo ungatadze kuziva kuti ndakabvisa mari yakati. Mukadzi wako kuti rizi iye anofanira kunge aine rake rizi wate nderawo zvavari kuti wakandinyima nderawo iye anofanira kunge aine rake. Saka vanati zvavakakuti hatikubilisi wotaura hauna kuroora ukunyima lisi. Havasite zvara wakaninyima list. Ndibaba wekundibereka ndowakaenda unoita munyanya. Wokunyima lisi? Wanokunyimire kuboko. Nababa wacho hatisi kuwirirana wakatondipawo pisi kuti ndikona kuchitsika mupapani. Pangu. Pamusana pei? Pane nhau dzatakanetsanawo nemubereki. Because pakatoenda pachinoreportawo mukadzi baba wakati ndaita kuti mwana ari kutondishishidzira da kutema nebhemba nekutema nekundirowa. Zvikanzi nyaya muri kutaura yakaitika pameso penyu here? Zvikanzi kwete ndakanzwa navanotamba navo.
Vaenda kumapurisa nyaya bvauya kuno kubva ningina mapapers episode. Vataya kuno vausvika kukanzi baba hamukwanisi kuti mutorise mwana wenyu episode nemhaka yemutaura kuti zvamukutaura makuhwa. Saka vanzi episode kukanzi episode yenyu haishandi nemhaka yekuti muchazoda kutsvagana baba nemwana. Saka ndakada kuona kuti ndiendeko baba wambonditaurira kuti hausi mwana wangu wozonipa futi episode ndokuno kuvatsvaga. Ndikubvunzawo mukwasha wangu. Paunondoroora wakatuma baba here? Hongu. Right. Kana uchituma baba wako wakavapa mari yekundoroora wakadzoka nemari? Anga chiri $10 handichazivi yangu kutenga mari. Igore ripi? Maybe kuma 2000. Saka baba wako ari kukunyima roora rako iwe hauna vatezvara vanokunyima saka unongoziva sekuti wakaroora iwe usingazivi zvawakaroora zvavo. Tezvara havana kundinyima vakandinyima ndibaba nya kundibereka ndo vakandinyima. Vanokupa here iwe watorodza unogadzira vanokupa sei? Ai baba nya kundibereka ndo vakandinyima kwete tezvara. Tezvara ndikati unongozoenda here una tezvara ipe wanyimwa nababa waungandoroore lisi iroronde Hakuna kwandori vana. Hakuna kumwe kwandori vana. Saka zvichireva kuti hauna kuroora hauna iwewe panje zvako hausi kuziva kuti chawakaroora chacho kana kuti uzive kuti raijere rangu ngere mapondo here ngere chinyi ndakaibva natuku haunai. Angari $10 saka ndingaasika $10 vanhu vakaroorwa nemazimdora vamwe vakaroorwa nemapaunzi vamwe vakaroorwa nemahyusa wese asi anoziva kuti raiti paroora rangu ndakabvisa chakati. Ndinongomubvunza iwewe wabvunzwa mubvunzo wakanaka kuti wakatumani kundoroora mukadzi wako wati ndakatuma baba hanizvezvo baba wako vari kuti iwe episode iwewe uchiti baba ende munoro wakawapa mari iyo yemazimdora yacho ndoyandiri kuti handichatondereri kuti kakare wakadzoka wachiti wakabvisa chii paroora rawakaita pamari yawakatuma wakataura kuti mwanangu panandoroora ndakabvisa mari yakati parutsambo ndakabvisa mari yakati padanga ndakabvisa mari yayo pamatekenya ndebvu pamafukidza dumbu pakuombera pachi hapana chavanoziva. Saka dani rinokubatsira sei? Akanganiri ndokati ndechekuti haana kuroora nekuti ari kuti akanyima lisi nababa wake nekuti havasi kuwirirana but iye ndiye atuma baba kuti dai munondiroorere baba wadzoka kunyima lisi zvinobuda izvo. Chakatanga kuroora kunetsana takanetsana mai manje zvelast year wakabva doroora wakati kupa list ndo vaigara naro semunhu semubereki dai angari kuti ndakatora munext door aikwanisa kuya achindipa asi mubereki wakaroora rini chako kuma 2000 ndaona wakaroora mai manje ndakaroora 73 asi ukandibvunza nemari yandakapa munyaya kuti aende ndinoiziwa ini mari yangu yandakashanda kana uri wakashanda mari iwe wakambutiwe baba handichazivi ndakawapa mari iwe usanyeba unakuroora paiwe ndakatorerwa mukadzi naambuya ndakaroora hauna chawaka chinogura chinotsarukana chakabviswa ipoyo munowana wangani 3 wangani 3 watatu kubva 2000 munowana watatu chete unakuroora paiwe saka ambuya wandamutora mwanangu pachitakapiwa ndamutora mwanangu kuti hwaenda ndikoshuwa nyaya iri papa ngeyekutoti hungu mukadzi akatoenda zvakatoroorwa natezvara wakaona kuti hapana chiripo kuti pfuma baba wako havasi kuchariburitsa list ngekutoti hapana mari yawakaendesa imwe yacho ndiwo wakatoti kuti dai wanga uri kuziva dai wanga uriziva mari yacho wakabvisa tatoikalkuleta pano kuti yakasvika yakagumira pakati kutoti list yose ukanga uine mari yako tokutaurira kuti
chakati imari yakati kusvika pakati ndopawakagumira. Saka panguva iyoyo yose pafuma usina kusvika kudanga hausati wako utsambo haro kuti danga rakati pamwe wakagumira kumbudzi dzemasungiro pamwe mbudzi dzacho haana kuno vanororera baba vakati ndiwo wakatozoti wakandorora achibva aita mukadzi ndokusaurirana kwavari kuita nababa vake inhau yekuti baba vakati vanotora vese vachibva vatora mukadzi ndo zvamusikuirana handiti wanga wakurana nemuroro aiwa kwete chamusingawirirana nababa chii chekusvika pakuita rwengo rwakadaro ndizotondinetsa kuziva kuti chii chakapachanyosvika pane murora unowirirana nawo wozimataura kuti pakandomangara murora wakabva andomangara waya wakaenda wese amen. Saka baba vanoita nemuroro handitaurise kudaro chamirira chifunzo darika bera tosendeka nyaya parutivi kuti uyawo ino chapopo wake kuti zotakanoa ndana kuti nyaya atakuta kuti haakwanisi kuona pamwe anogona kutsvaga munzira anotaura nababa wake kuti apolistiro unombosendekwa parutivi unokwanisa kundoona here uchapupu hwekuti wakarora chii chinonzi rora unochiziva here chinonzi rora zvatora kuti tikubatsire kuona kuti wakabvisa here mari yedanga wakabvisa here mari yerutsambo wakabvisa here mari yemafukidzadumbu wakabvisa here mombe yamai yababa zvese izvozvo kwete dzekuombera nemakadidzwanani nematekenya ndebvu nekuti tisu tine mwana hakusi kurorawo handiti nokubvunza wangu mukwasha wangu mukadzi uyu makaita wekutizisa here kuti makaita wekuperekera ndakaita wekutizisa saka maonero andiri kuita sababa baba wachitora wakamari kawo muhomwa akundobvisa tsvagirai kumu ndorora riri kutaurwa nokwasha baba wanobvisa wakakamari kawo wondoita tsvagirai kumu ndova zvaperera ipapo ndo pakaperera baba saka list rina baba ndo vari kuziva ende tsvagirai kuno hakusi kuroora hamusati maroora mukwasha. Saka nyaya taposponda ondotiunzira kuti umbowo hwekuti wakaroora mukadzi wako kana maibika mapoto ane kodzero yekuti awane mumwe murume anomuroora. Ndoona dambudziko rakanetsa ipapo nderekuti mai ava ndimaini havasiriwo mai vabara mukadzi wani pangu mai wacho kana wabvisa mombe yehumai yaipiwa imainini ndo mai wacho mainini havasi munin'ina wamai mukadzi wababa wechipiri hamuri kuona ini ndinoroora kairi ndibatsirei ipa ndikaenda ndikandoroorera mai ava ndinoroora kairi kuti isusu wakabvisa here mombe yehumai aiwa handina kuzosvika ikoko nemhaka yekuti mai ndakavabvunza ini ndikati onai mai imi kuti ndiye kunoroora kwamuri muri step mother ndinoroora kairi ndikange ndaziva baba wechi nekuti pakaenda baba wangu wachinoroora haoni mai hautaurira mai unotaura nababa baba vemwana wakafa yasarei hanzvadzi hapana hama yekwababa inozikanwa hapana hama yekwamai inozikanwa saka hauna kuroora kana akachenjera kuti ndicharoora kangati kairi saka kana kuti waona kuti unoroora kairi unoroora aiwa ndopandiri kuti ndakanga ndaenda kekutanga pandaona inini paine mai nehanzvadzi nevavakidzani pasina hama yakwababa neyekwamai waregedza waona kuti unoroora kairi andi Mate.
Ko wakazoiwa chiclaim pfuma wanditorera. Iwe unobhadhara pfuma Damages, unobhadhara madamages. Haubhadhari pfuma, unobhadhara machoro. Nekuti pane mwana, mombe yamai inodiwa kuti ubhadhara, mombe yababa ubhadhara. Mai vasiriwo nyakutumbura. Inoenda kuna mai wacho. Havazikani. Havavazivi. Inoenda kuna sekuru. Inoenda kuna sekuru wacho. Pandabata pambabatise pandataura pekuti hapana anozikanwa amai kwamai nekwasekuru. Dzekwamai nedzekwa handizikana munin'ina watezvara kana bamukuru kana ani. Kana iye mukadzi atoziva. Tenga kana chiri mabushman akaziva hama dzake. Bushman chaicho. Unoendeswa kune verudzi. Akachengetwa. Kune verudzi vakamuchengeta. Iwawo ndokuva inoenda ikondo vanozoziva zvekuita. Ndo mai vakachengeta. Ndo mai. Vakufanira kungobvisa mombe marezva. Mukadzi wako akafa, musi wanofa, ndo pauchaona mai wani mugara pamuzi. Ndo mai wani ndopakusaurira nako kuenda waita nanatezvara wake nekuti aida kubvunza hamusi iwo achibvatora mukadzi wakati vora tomurodza uno mwana dakubhadhara Masabhuku anoziva tsika. Masabhuku chitsvaga umbowo unotipa kuti wakarora sothatoziya kana maamuri mukubika mapoto hapana zvekuera mapoto haasi mukadzi wako angasi mukadzi wako. Alright, aya zvinokupa maita basa.